what will happen is the bill was presented today, and we'll then allow the AG to just do some legal scrapping, and then we send it to the Speaker. The Constitution says all our bills, basically we send them to the Speaker, who will then take it for gazetting. Mhuri yeZimbabwe ndo patasvika apa sekutaura kwatambozviita mangwanani anhasi kuti pane urongwa huripo hwavaziyambe avo vanovagurukota rinoona nezvemutemo pamwe chete nenyaya dzemudare reparamende avo nhasi vapurizenda draft bill rakanangana nekuvandudza nekuita maamendments kumutemo wenyika yeZimbabwe. Mutemo pari zvino uri kuvavaridzwa ndewekuamenda section inopa mutungamiriri wenyika makore 5 uyezve kuti aseve matemu 2. Panapa bato reZANU-PF riri kuda kuti temu yemutungamiriri wenyika inge iri pamakore 8. Vari kuti izvi zvinoitira zviri kuitirwa kuti pange pachivandudzwa mabasa pamwe chete nekupushwa maprojects akasiyana-siyana anenge achiitwa nemutungamiriri wenyika. Maproposals iwayaya anosanganisira revising the presidential term limit from 5 to 7 years, establishing a parliamentary method for selecting the president, setting up a delimitation commission to align the qualifications of the Attorney General to that of a judge of the Supreme Court, to empower the president to appoint an additional 10 senators from the current 8, pamwe chete nenyaya yekuti madzishe anofanirwa kunge achiita zvematongerwo enyika, anofanirwa kusarudza bato raangade kutevera, kwete kuti vange vasina divi ravakarerekera sevashandi vehurumende. Ndo mashoko aripo panapa ari kutsanangurwa navaziyambi zvichatevera mushure mekunge bhiri rapurizendwa mudare reparamende. Vari kuti richazoendeswa kuna Speaker of Parliament vaJacob Mudenda. VaMudenda ndivo vachaona kuti next stage zvichafamba sei kusvikira zvazosvika kudare reparamende. Zviri kutaurikawo kuti veruzhinji vachakonsautwa kana madue processes achinge aitwa, asi veruzhinji vane muono wekuti bato reZANU-PF riri kuda kubiridzira pakuita kwaro kwariri kuita. Regai tinzwe vaziyambi vachitaura mushure mekupurizenda bumbiro idzva draft bill rine maproposals ekuamenda mamwe masections emutemo wenyika yeZimbabwe. On the process of the bill. So what will happen is the bill was presented today, and we'll then allow the AG to just do some legal scrapping, and then we send it to the Speaker. The Constitution says all our bills, basically we send them to the Speaker, who will then take it for gazetting. If it's an ordinary bill, it's 21 days gazetting before you do the first reading in Parliament. But for a constitutional bill, the Constitution says it will be, once you gazette it, you wait for 90 days before you introduce it in Parliament. So what will happen is, once the Speaker has sent it for gazetting and it's in the public domain, that period will now use it to have our debates, to call upon anyone you want to interview about their views. Parliament will call for public consultations. And once all that is done, the relevant parliamentary committees will now compile their reports. And then when we introduce the bill in Parliament, because this is a constitutional bill, it doesn't need referral to the Parliamentary Legal Committee. So once we introduce it, we then start the second reading stage, where we then introduce the bill formally in Parliament, and debate will commence in Parliament. Once the second reading is done, we then go into committee, and that process, it depends on the parliamentary calendar. I cannot speak on how
how long it will take. But once it's gazetted, it can even take 2 weeks, 3 weeks, 4 weeks, depending on the business of Parliament, what is it that we want to do. But basically, that's the process.